world, the Bishop Musa K's family here present, we welcome you in the name of our Lord Jesus Christ. We meet again today on a Sunday where we are sharing the word of God. It is good to be in the presence of God. It is a blessing to be in the presence of the Lord. So today we are having a good time because I'm not going to be the one preaching, so that you may be shocked. And I know that after hearing this preacher, you will not want to hear me speaking again on this platform. You will just want to hear him. He's a man of God that I've known since he was in primary school. My son, my young brother, he has worked with me, and obviously he has become better than me. So I just want you to tag someone, update someone that something is happening at Bishop Musa K's official page. As I introduce to you Apostle Nathaniel Masie. Welcome, son. Just come and minister today. God bless you. The floor is yours now. Hallelujah. I want to thank God for this wonderful opportunity for the ministration of the Word of God. And I want to greet you all in the precious name of our Lord Jesus Christ. Without wasting much of your time, I want you to turn with me to the book of Isaiah chapter number 65 and verse number 8. Isaiah chapter number 65 and verse number 8. I want to thank God for this opportunity, and I want to thank God for my father, Bishop Musa K's, for this wonderful opportunity. And it is very important that we live by the word of God. The Bible says, men cannot live by bread alone. And those were the words of our Lord Jesus Christ. But by every word which proceeds from the mouth of God. So I need you to understand that there is a standard for Christianity, and there is a standard for living. And that standard is marked by the word of the living God. So as we turn to the book of Isaiah chapter number 65 and verse number 8, I need you to meditate on the words that I'm going to read, so that as I lead you through the scriptures, you will understand where we are coming from. So I'll read from Isaiah chapter number 65 and verse number 8. Thus says the Lord, as the new wine is found in the cluster, and one said, destroy it not, for a blessing is in it. So will I do for my servants' sake, that I may not destroy them all. Hallelujah. The Bible is saying, as the wine is found in the cluster, and they say, do not destroy it, for there is a blessing in it. Today I'm going to talk about there is a blessing in you. There is somebody who is listening to me today. There is a blessing in you. There is the hand of the Lord upon your life. I know a lot of people might not understand it, but if you read the Bible from the book of Genesis, you're going to understand that the incident that happened between Cain and Abel, the Bible says Cain murdered his brother Abel. And the Bible says, and God confronted Cain, and he said to Cain, Cain, what have you done with your brother? And Cain answered the Lord and said, have you made me my brother's keeper? And the Bible says, and God was enraged with Cain. And God said to Cain, from today you will be a wanderer in the land. The first thing I want you to notice is that God did not kill Cain after executing his own brother. He was spared. And I remember a song that I listened to way back. It was Fungisai song. Inoti aungaite chakanaka we wapiwa upenyu wako. The reason God spared the life of Cain, it was because there was something that was important in Cain. God could not stand murdering Cain in cold blood, because God knew that there was something that was important in the vessel
called Cain. And so God could not stand murdering Cain. I need somebody to understand who is listening to me. It is very possible that you are a drunkard. It is very possible that you are a prostitute. It is very possible that you are a sinner in your own mind and in your own mentality. And still God is still making you to survive the circumstances of life. The reason is not because God is unwise, but the reason is because there is something that is special in every vessel, and God is not about to lose something that is special in that vessel because you have done something wrong or you have made a mistake. So my message today is there is a blessing in you. Hallelujah. So I need you to understand from the word of the living God that the reason why there are lives that God is still keeping, and people, they think this person must have died by now, or this person, because of the wrongs that is done or she's done, she's supposed to lose her life or his life. But the reason why God is making you go through life and you have done something wrong in your life, it is because that God realizes that there is a blessing upon your life. You cannot manage to lose the blessing because of the misbehavior of the vessel. So I need somebody to understand who is listening to me. I am here to hunt for the prodigal sons and daughters who have left the house of the Lord in the name of doing something wrong, and you have lost your way, and now you believe you cannot go back into the house of God. I need you to understand that what makes us sons is not because we do right or wrong. What makes us sons, it is because of the blood of Jesus. And while on that, I need you to get this. What makes you a son is not because you have done something right or you have done something wrong. What makes you a son, it is because you have the blood of the Father in your veins. And as long as you possess the blood of the Father in your veins, you are bound to be respected and to be treated as a son in the house. So I need somebody who is listening to me today to understand that you are not disqualified just because people say you are disqualified. You are not condemned just because the people that are around you, they think that you do not qualify for the kingdom of God. I have heard people condemning people saying, I need you to understand something. There is a difference between the word judgment and the word mercy. When God judges the righteous, he is going to use mercy. Because there is no one who is righteous, no, not one, according to the words of Paul. The Bible says, for all have sinned and fall short the glory of God. If you read the book of Romans, it says, if Abraham then was justified by works of the law, then he has something to boast about. But the Bible says, nay, but not before God. For if he has something to boast about, not boast before God. For what does the scripture say? Abraham believed God and it was accounted to him as righteousness. It is not the works of the law that makes us righteous before God. It is the grace of God that we have chosen to believe in that makes us who we are. Our inheritance, our nature is not built on our abilities. It is built on the love of God. So I need somebody to understand today, there is a blessing in somebody who is listening to me, and people are condemning you. Some may say she's lost, she's lived in many houses, akambororwa, akabuda marriage, vamwanogona kutaura kuti akaluza integrity yake, vamwanogona kutaura kuti akarora ninga akazosiya, akarora ninga akasiya. But I'm here to tell somebody that God is not looking at you through the judgment seat. He is looking at someone through the mercy seat. He is prepared to deal with you at a personal level. Despite what people think about you, the people who are around you, they may think otherwise about you, but the love of God is what is going to sustain somebody in this season that we are entering into. So from the word that I've just read, I need somebody to understand without wasting much of your time. The Bible is saying, as the wine is found in the cluster, and they say, do not destroy it, for there is a blessing in it. Hallelujah. The Bible is saying, se wine inowanikwa iri muhombodo ndokubva vati muchiregedza kuiparadza nokuti yakatakura chinokosha. You are going to discover kuti chinokosha haisi hombodo kana cluster yakatakura wine. Chinokosha iwine iri mucluster. Let me give you for example. Chakanzi olivine unogona kuwana freedom yekuchipisa kana kuchikanda pamoto. Ndava chigubu achina kukosha. Chakosha mafuta anogara muchigubu. Saka Bible riri kuti sechigubu cheolivine
chawanikidzwa ndokubva bhaibheri rati chine olive chine mafuta machiri ndokubva vati regerai kuchiparadza nekuti chakatakura chinokosha machiri ndava chinosaka chigubhu chikoshe. It is the presence of the oil iri muchigubhu ichocho. Saka Mwari uri kuti sewaini yakawanikidzwa iri muhombodo ndokubva Jehovha ati no muregedze kuibata. Waini iri kurambidzwa kubatwa bhaibheri rati yakatakura chinokosha hombodo iyi. Hallelujah. I need somebody to understand that you might not think so much of yourself. I'm not that important. After all, I'm just a woman. After all, I've been married. And after all, after all, I'm just a young boy. After all, but I'm here to tell somebody kuti chinoita kuti munhu akoshe itype yechinhu chaakapossessa chaakatakura mukati make. Bible ndobva rati as the wine is found in the cluster and they say do not destroy it for there is a blessing in it. Hallelujah. Bhodhoro rinogona kushayiwa ukoshwa but chakatakura nebhodhoro ndochinosaka kuti bhodhoro rikoshe. Hallelujah. So I am here to talk to somebody. You might not realize chawakatakura mukati mako but chinosaka kuti life yako ipunyutswe panjodzi itype yesubstance iri mukati mako. I want you to imagine ndokubva wawanikidza gaba kana hari ndo inovanza zviri mukati ndokubva vasvika pahari vabata vabuda kupwanya. Bhaibheri ndokubva rati ndokubva vadiscover kuti hari yakatakura waini. Vakanga varipo vakuru vakati zvakanzi vane vapanda tura kuipwanya zvakanzi regerai kuibata nokuti yakatakura chinokosha. I am here to speak to someone who is listening to me. Like the prodigal son who left his father's house in dishonor. Wakatakura pfuma yake ndokunodya yega akanofara akanoita zvaakanoita. But I need you to realize something. Pakadzoka the prodigal son kumba kwa baba vake. Bhaibheri shoko raMwari rinoti the prodigal son achidzoka baba vakamuona achiri chekure. Ari mwana muparadzi kudaro. Chasaka mwana muparadzi akosho wakatakura blood rababa vake. Haana kubvira akaiswa pasi pemuranda. Ndava mupfungwa dzake aifunga kuti ndikaenda kumba kwababa vangu ndichanoita muranda. But chinomuregedzesa kuita muranda itype yeblood raakatakura. Ukaverenga bhuku yaIsaiah inoti bring forth your cause. Plead before the Lord. Bring your arguments before God. Zvoreva kuti Mwari ari kuti ndiunzire chikonzero chako chinosaka ndikurangarire. Vana vaIsraeri vanga vane dambudziko nekuti vakanga vakazendama pamurayiro. Saka umwe neumwe waenda nemhaka yake. Otaura kuti ini Jehovha ndakambozama kuita zvakanaka. Ingawani Mwari ndakamboningira nawo zvakadaiwo. Pane musi wandakatsanya. But Bhaibheri hasida musanyo wako. The word of God is looking for a cluster that is carrying something that is important. Hallelujah. Ndava Bhaibheri shoko raMwari rinoti hatina kutengwa nezvinoora silver kana ndarama. Takatengwa naJesu neropa pamuchinjikwa. Ipapa apa patone restriction apa. Pane vakutorambidzwa kubata upenyu hwako. If a man be in Christ, he is a new creation. Behold, the old is past. All things are become new. I am here to talk to somebody who have looked down on themselves. I'm here to tell you something. Kana wakagamuchira Jesu waini ya wakagamuchira inosaka upenyu hwako huchengetedzeke. Hallelujah. I need somebody to get me where I'm coming from. Hallelujah. Chinosaka tirambe tirivan. Ukaverenga bhuku ya Galatians. Paul anoti finally brethren, let no man trouble me, for I bear the marks of Jesus Christ on my body. I'm here to talk to somebody. Those who say kuti ndiri mutadzi chokwadi. And unoverenga Bhaibheri rako zvakanaka. I know I am a sinner. Ndava Paul anoti ndini mukuru pane vese. But I'm here to remind you, I thank God for Jesus. He died for my sins. Ndakatakura chinokosha. I might be a sinner in nature, but I'm a child of God in spirit. Hakuna unogona kundibata. Ndakatakura mavanga aKristu. Finally, brethren, let no man trouble me, for I bear the marks of Jesus Christ on my body. Icho kwadi ndakamboba, icho kwadi kwandakazvarirwa. Hakuna chakanaka chinobudako. But finally, brethren, let no man trouble me, for I bear the marks of Jesus Christ on my body. Hallelujah. I need somebody to get me.
I need somebody to get me, because people has misplaced the love of God. Because His love, the Bible says, for Christ died for us while we were yet sinners. Nekuti Kristo ahana kuramba kwenda pamuchinjikwa. Ipapo tichiri vatadzi. Remember, this God is a great God. He is more than a prophet. He is more than an apostle. Anoziva mangwana asata avako. Anoziva mangwana asata ashika. Jehovah azive mangwana asata ashika. Ndava ndiye anogara kumangwana wacho, ndiye akagadzira mangwana. Muprofita akakudza mangwana, ziva kuti waudzwa naMwari. Mwari hazive mangwana asati auya. Mwari anogara kumangwana, kuno kunyowani kwatiri. But it is an old place for God. Hallelujah. I need somebody to get me. There is nothing that is as good as becoming a child of God. Wherever you are a cluster, but I'm here to tell you, cluster, wakaita na muziko wana, wakata kuna Kristo, na finally brethren, ngapa shaina anundi tambuza, nekuti ndakata kula mabanga, na ndoda kusema kuti ndiana, anoda kumisikizana na po, muruma akata kula mabanga. There are poor channels here. The Christ in me, the hope of glory. Christ in me, the hope of glory. There are poor no pay testimony. Oti pavakaura ya Stefan, ndakanga ndiripo. Pavakaura ya Stephen, ndinda kabata hembe zacho. Pavaura ya Stephen, ndinda kabata hembe. I was there to cast my vote against Stephen. But thank God for Jesus. There are poor mumechete yeye. Akamira pamberi pavo. Anotandina watakatatsira pakati penyu apa chiri kuitika. Christ in me, the hope of glory. Ndinozviziva ichokwadi, ndakambouraya. Ndinozviziva ichokwadi, asekuru vangu vairoya. But I want to tell you something. Thank God for Jesus. Christ in me, the hope of glory. Amen. Amen. Hallelujah. There is somebody who I need you to get this one. But I'm here to tell you something. Let me remind you something. Hallelujah. There is something that you need to know. Ukapinda maokeika na maspa chinosaka vessel ikoshe itaipe product yakatakura ukanobata chigubu chemafuta unonzwa umwe achichikanda pa Facebook onzwa kuti shuka chipa mukadzi gore rinonoroora but hapana akambokanda vessel yefreeze pa Facebook achiti ukaipa mukadzi unoroora ndava vessel yefreeze haina basa yakatakura useless substance but vessel yemafuta inoponesa rutsi saka anobata vessel yemafuta anonzwa kuti vessel iyi chaita kuti ikoshe imhaka yekuti haikatakura chinokosha. Ndinozviziva kuti mafuta anogara muplastic but keni yekokwa inogara mukenya kakagadzirwa neunyanzvi but hakana kukosha mufunge chinosaka kasakoshe kakanaka kudaro agada important substance makari. Ameno kana pane munhu ndimutaura naye mudhara ari kuti ndiri plastic kudaro ndakatakura mafuta iwe neukenyi hwako kana neubhodhoro hwako wakatakura koko haigutise rudzi inogutisa munhu wani. I'm here to tell somebody paripo akabatana semabhodhoro ekoko ukamutarisa so shape yake but nanhasi asati aroorwa mufunge haana kutakura virtue. I'm here to look for a woman anotakura virtue, anotakura substance. Varipo akabatana semabhodhoro ekoko varume vakanaka semabhodhoro ekenya. But I'm here to tell you something. Haana kukosha murume yeye kana asina kutakura substance. Hallelujah. Hallelujah. Do not destroy it, for there is a blessing in it. Do not destroy it. Nekuti yakatakura chinokosha. Murekeze kundibatira cluster. Yakatakura chinokosha. Do not touch it. Yakatakura chinokosha. Touch not my anointed ones. Touch not the anointed one of the Lord. Akatakura chinokosha. And this is how to look at. But I'm here to change a story. Now we are panels of change. I'm not going to do
I am here to change a story. I am here to change a story. Ndauya pano kuzochinja nyaya yeumwe munhu. Ndinozviziva kuti unonzi Rakabi Chifeve. But I'm here to change a story. Ropa rako rakatakura chinokosha. Aregati kuti mwana wamai vangu. Takasaka Jesu azvarwe. Ndi Rakabi Chifeve ufunge. Anga akatakura ropa rehumambo. She was regal without blue blood. Icho kwada asi mwana wa Juda. But she was regal without blue blood. Akanga ane ropa rehumambo. Ameno ndine munhu ari panapa. Ndinozviziva vakakutarisira pasi. Vemhuri yako vakakusapoti. Wakanhumburiswa uchiri form 4. Nanhasi you regret it. But I'm here to change a story. Ndauya pano muzita raBaba. Nere mwanakomana nere mweya mutsvene. Ichokwadi uri nherera. Ndina ari pano here inini. Ichokwadi ndiwe Jabhezi iwewe. Amai vakakubereka pakurwadziwa. Ndokubva vakutuka pamarwadzo avo. But I'm here to change a story. Ndauya kuzokudza ichokwadi. Wakafanana na Jephthah. Amai vako vakakuhura. But haisi mhosva yako iwewe. Hausiriwe wakahura damai. Amai ngavaende neuhure hwavo. Ndosara ndiri murume ane simba. Hallelujah. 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 I'm here to tell somebody there is life in the word of God. Mune upenyu mushoko ra Jehovah. Ndiri kutsvaga maklasa ababa akarasiriwa. Ndiri kutsvaga vanakomana nevanasikana vababa vangu vakarasika. The prodigal sons and daughters. Ndinozviziva wakanga waprofessional paupfambi. Pandoda kuti udzoke kuna baba. Rega ndikuudze chimwe chinhu. Mudhara anotouraya mombe chete ukadzoka. Ndine nharo ini. Ameno kana ndine munhu andoninzwa. I'm looking for the prodigal. Ichokwadi wakakanganisa. But wakatakura chinokosha. Ichokwadi wakatadzira baba. But you carry a blessing. Ichokwadi iwe uri pambi. But ndauya kuzokudza chimwe chinhu. Ndiri kutsvaga wakafanana Rakabi. Weguta akanzi afa akaita chine musoro. Do not destroy it. For there is a blessing in it. Urikuda kuzvisungirira waramba nemukomana. Ndauya kuzokudza kuti mira kuparadza cluster iyi yakatakura chinokosha. Uregedze kundiputsira cluster iyoyi yakatakura chinokosha. Ameno kana ndine munhu anondinzwa inini. Do not destroy it. There is a blessing in it. Muregedze kundibatira cluster iyoyi. Ndinozviziva kuti it may look like nothing now, but muregedze kuibata nekuti yakatakura chinokosha. Before I go out of your way, I need you to understand kuti ukoshwa hwako wakazendama muna Kristu Jesu. Hallelujah. Aripo mukomana akafunga kuita muchato kudenga huko. Unoverengwa mubhaibheri uchinzi muchato wegwayana. Paakadzika pano akaona tiri rightful candidates to be in that marriage. Zvisina ine imperfection yedu. Ndava muvhesi yacho akanga atonyora. Akati for though they were yet sinners, yet Christ died for them. Ndoda kukudza chimwe chinhu chakavanzika. Anobata mukadzi wandicharoora achamutsa hondo neni. Ndauya kuzodza umwe mwana ari pano. Andina basa nazvo kuti hausi mufundisi. Andina basa nazvo kuti hausi pastor kuchechi kwenyu. I'm here to tell you something. Une mudzimai waKristu iwewe. Anobata iwe atanga hondo nemuridzi wako. Arega hayi ameno kana pana anondinzwa. Ngaparegedze kuva neunokutambudza. Wakatakura mavanga omuridzi wako. Anobata mudzimai wako atanga hondo newe. Saka wese achabata iwewe. Atanga hondo na baba. Wakatakura chinokosha iwe. Kuva nezita rangu second name ndikakuroora tikachata ukangoerekana wakunzi Ningi Masiye wapinda ndofira ndingatofira kudefenda zita rangu riri pamusoro peupenyu hwako. Azvigone kuti urohwe ndiripo. Kana ndikatenge gwara ndingatotanga hondo yacho neyemadhina ingatoita mhanda. Ndava hapana wangu anobatwa ndiripo as long as akatakura zita rangu pamusoro pake. Ndosaka David achiti munondifambisa panzira dzakarurama nekuda kwezita renyu. Ngapashayikwe neunokubata unotanga hondo namudhara.
amene ndine church iri pano muridzi wako akakutarisa izvozvizvi ari kunzwa kusagadzikana kuti tichizova rini ndichiona mudzimai wangu mwenga wangu ndichava naye rini naye Kristu muridzi wako. I'm here to tell you something. Wakakosha iwewe vanogona kukutarisira pasi nekuti havazivo zvavakatakura. Vanogona kukutarisira pasi nekuti meso avo anoona kugumira apa. But I'm here to tell you something. You are loved by God. Ziso raJehovha rinogara pamusoro poupenyu hwako. Wakakosha kupfuura shiri dzinoshongedzwa naMwari wekudenga. Wakakosha kupfuura maruva anoshongedzwa naJehovha wehondo. His eye is on the sparrow. Ziso rake riri pamusoro poupenyu hwako. And before I go out of your way, ndoda kuti urangarire chinhu ichi. Hallelujah. Bible not for who have believed our report, and to whom has the arm of the Lord been revealed. For he grew up before him like a tender plant, and like a root out of dry ground. He had no form, no comeliness, and no beauty that we should desire him. A man of sorrow and acquainted with grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised, and we esteemed him not. Surely he bare our grief, and by his stripes we were healed. All we like sheep had gone astray, but he laid on him the iniquity of us all. Do not uzive chinhu ichi. Jesu akanga akatakura kurema vachimubairira pamuchinjikwa. Wainzwa kuti hafa ari rombe, vachimubata vachimuendesa. Ainzwa kuti hakumana mukombe widai wapfuura, but paakaona urombe uchiinivhedha life yangu akati ndinopaenda chete. I want to tell you something. Jesus did not die for pastors, he died for you. Amen. Ngavaregedze kukurevera nhema. Ndaiudza vamwe vanhu ndikati Moses haana kukosha in the absence of the children of Israel. Tinosaka kuti titi Moses akakosha vana vaIsraeri. Chakoshesa mafundisi ndiwe. Hallelujah. Jehovha ari kutaimira iwewe. Postman akafunga kuti akakosha kupfuura muridzi kupfuura bhebhi raari kuendesera tsamba airasa. Ndikuda kuti uzvizive zvese zviri kuedza kuitwa nemafundisi in this season. Usafunga kuti vari kuitira Mwari. Hapana Mwari wavanoitira. Mwari haadi ruponeso, anoda ruponeso ndiwe. Hallelujah. Everything that the pastors are doing, they are doing it for you. Dai vaiziva kuti mitsanyo yavari kuita vari kuitira iwe. Bhebhi rangu rakakosha kupfuura postman. Shamwari yangu kana akatoendesa tsamba akakosha ndibhebhi. Handife ndakamupa pocket money anonyeba. Pocket money inoenda kune musikana wandakada. Unogona kuenda netsamba but hausiri wewandoda. Foni haina kosha kudarika munhu wandiri kufonera. Bye panonzi touch not my anointed ones. And ndaunoverenga futi. And do my prophets no harm. Apaitaurwa vaprofita. Paitaurwa rudzi. Go and read the scripture. Aitaurwa rudzi rwaIsraeri parwaibuda maIjipita. Mwari ndokubva ati touch not my anointed ones and do my prophets no harm. Zvinoreva kuti kese kakaberekwa maIsraeri kasingagone kutaura kamuprofita kaJehovha. Amen. Dambudziko rako nderekuti you misinterpreted the word prophets. Ukafunga kuti anoprofita ndiye anoziva mangwana chete. But I'm here to tell you something. Ndiri kutsvaga chakarasika chababa. Tine vanasikana nevanakomana vababa vangu vakarasika. And right now they are busy drinking. They don't find peace in it. But vari kushingirira kuno. Unotonzwa kuti man ndikasazimwa wawa ndinoswera ndine distress. Ndi baba vari kukudeedza uri ku wrong house. Ndava kuzotsvaga chababa chakarasika. Where are our prodigal sons and daughters? The evangeli has been ministered to the wrong people. Varidzi veivhangeri vana vababa vakarasika. Kristu achivatuma pakutanga akati muregedze kuenda kumwe. Endai kuvana vababa vakarasika. This gospel is for the lost sons and daughters of our Father. Amen. Ndiri kutsvaga anasisi vedu vakabatwa chibharo vakaona unge kuritaya kuprostitution kuri nani. I'm here to tell you the Father is calling for you. Tine vanakomana navanasikana vababa vedu vatisiri kuona mumba vakaendepi. I am looking for the prodigal. Vakasiya vakanya zvinhu kumba kwababa. The Father is looking for you. Wakakoshera baba iwe. Mercy is going to triumph over judgment. Nyasha dzichakunda kutonga in this season. Ndikuda kuti uzvizive ndisati ndabuda munzira yako. As I invite the BMC back to the podium,
ngazvizivikanwe newe nini kuti baba vari kukutsvaka. It doesn't matter how long it's going to take. The Father is looking for you. The Father is looking for you. His love is much greater than what people can think. Ndoshaka vakaunza mukadzi aifeva kuna Jesu. Vachisvika nawe, they signified judgment. Vakati tamubata achifeva. Jesu aripo achinyora. These guys, they were correct. Abatwa achifeva ngaatemwa afe. Ndo zvakataurwa naMozisi muprofita waJehovha. Wamabata achifeva takaina mapwe aende kumarinda kokununukira ikuzoenda naye kuna Jesu. Ndokusvika naye pana Jesu. Jesus signified mercy. And these people, they signified judgment. But I want you to know this. Before I get out of your way. Nyasha dza Jehovha dzichasaka kuti pawaifanira kutongerwa rufu, rudo rwaJehovha rugoratidzwa. Ngazviitike kwauri, even I speak to you now, kuti wese aifunga kuti iwewe unofa uri rombe, wese akatara musungo, every ill spoken word in the realms of the spirit, I cancel them by the blood of Jesus. Kana pakanzi bye kuna Isaiah, bring forth your cause. I am here to tell you a better cause. Usaende uchitaura kuti ndine zvakanaka zvandakagona ewa. Enda uchiti ropa raJesu rinosaka ndipone. Kana vakataura kuti isusu tine marecords ekuti tine zvakanaka zvatakagona, zvakanaka zvava zvienzane neropa repamuchinjikwa. Enda unobvunza mbavha iyai. Yakangoti mundirangarirewo kana mambo wenyu. Jesu akati nhasi rinodoka ndinewe muparadiso. Yes. I'm here to tell you, vemberi vachava veshure, I need you to change your course. Asina basa kuti wangu wakananga kusiko. It's very possible to change your course. They that say it, vanotaura vachiti a good man is the one whom no matter how long he has gone in a wrong road, he has turned back to take the rightful direction. Do not do it, turn back right now even as I speak to you and take the right direction. Come back to your maker. Dzoka kuimba ya baba. You have been prodigal for a long time. But mdaka kumirazi kuti prodigal. Anozoti prodigal tisu. Takauzwa nyaya yacho. Mudhara anoziva kuti mwana wangu regedza uone uchipinda masuwa aJehovha. Ndiwo uchaurayirwa bhuru manje. Vamwe vese tigoita BP kuti komutsanyo yedu yakaendepi. Jehovha oti pane chakarasika chadzoka. I am about to do a party for you. Ndiri kutsvaga sisi vangu vakarasika. There is about to be a party for you. Iwe unourayirwa bhuru nababa iwe. Dzoka kuimba yababa uone zvichaitika. I am here to tell you something. Mwari wakuita munana nekuda kwako. Jehovha akurangarira zvakaitika muupenyu hwako zvisinei nezvavakafunga. May the good Lord bless you. And may you continue in the peace and in the love of God. May the Father of the heavens and the earth pour out his grace upon your life. And may mercy prevail over your life. In the name of our Lord Jesus Christ. Stay blessed by the blood of Jesus. Amen. Thank you so much. Amen. Wow. This is powerful. We just thank God that as Apostle Nathaniel Masie given us the word of God. And the title of the message was there is a blessing in me. There is a blessing in you. I know you have been blessed. If you're not feeling well wherever you are, just raise one hand as I pray for you in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, for the Bible says he sent his word and it healed them all. I continue to send your word to them. Let there be healing for everyone who is not well right now in the name of Jesus Christ. And may the word that has been ministered today be a fruit in our lives and transform us. Thank you, Father. Nekuti unza kuchaedza uye utizive tiri anani mukusakosha kumaziso avanhu taziva kuti chinotikoshesa ndicho chamakatitakudza. We thank you, Holy Spirit. We give you praise in the mighty name of Jesus Christ. Brethren, I thank you so much for joining us. May God continue to increase you in the name of Jesus. And this is Bishop Musa Keys official out.